Ndinokwazisai mhuri yeZimbabwe. Ndinokwazisai mose vari muno muZimbabwe nevose vari kumativi mana. Vari diaspora mose ndinokwazisai. Ini ndini baba Chirenje, Barnabas Chirenje. Ndini ndakasangana nedambudziko kana kuti ndiri kugara padambudziko. Ndane 18 months ndichigara Panze mushure mekunge ndapiwa eviction order nemunhu waMwari Bishop Chipunza. Vachitizvo pandakatengawo musha ndakatenga ground muna 2012 mushure mekunge ndarionawo muadvertisement mupepa nhau reHerald. Saka ndatenga kudaro ndakubva ndavaka musha. Main house yandakavaka ine 13 rooms, cottage ine 6. Ndakaisa musha iwo jurawo, musha iwo ndingati wese kunyanya main house yange yapa 95% complete. Zvoroti main house yange yapera ndipo pakazouya dambudziko takunochinja mapepa edu kucancel. Ndakatenga through magweta aitwa Bayer and Associates, Bayer and Company. Gweta rakatitira maagreements of sale raiitwa Stephen Rugwaro. Hatina kungozviita pasi pemuti sematauriro angade kuita vabi edu. Takatozviita zviri proper, takaenda kucancel for verification. Zvakaverifyiwa chokwadi kuti munhu wandaitengera ndiye akanga ari muridzi wenzvimbo iyoyo. Kusvika ndatanga kuvaka, asi ndichiisoma zvidhina nemajecha kuti nditange kuvaka paida mvura, panga pasina mvura. Ndobva ndaenda kucancel kuti ndinoisisa mvura. Kucancel bva vanditi yes, nyika nzvimbo yauri kuvaka iyi ine chikwereti chemabills. Nekuti vakatenga yakangotengwa naObrecht Hutadu, vakangotenga ndobva angosiya zvakadaro. Saka pane chikwereti. Ndobva vaita back dates. Chikwereti ichocho zvoreva kuti ndakabhadhara chikwereti ichocho kubva muna 1998 kusvika 2012. Nzvimbo iyoyi yakanga yaitwa dumping site, yanga yadumping site. Vanhu vemunyika munzvimbo mandinogara muWestleigh imomo ndopavairasira marara. Kubva 1998 kusvika 2012 ndichitenga, ndakubva ndatanga kuclear marara, ndokuisa mvura, ndokutanga kuisa zvidhina. Asi chinonyanyonetsa nechinonyanyorwadza ndichokuti Bishop Chipunza ava vaitondiona ndichitanga kuvaka from the word go. Vaitondiona mune rimwe pepa nhau vakapindura vabvunzwa kuti ko sei musina kumisa munhu uyu. Vakati ndaifunga kuti mwana wesangano rangu ari kuvaka kuti azondisurprise. Ndi Bishop vaidaro. Neimwe nzira vakabva vati ndine macooperative akawanda. Ndaifunga kuti vanhu vangu vecooperative vari kuvaka. Ishami ishi mpinyi wandakabata ndiwo wakaena wakomana wakaiva vari 3 vakandirova ruoko. Ndiyo shami imwe chete yavakarova amai musana tese tichidonhera pasi tanga tichibuda umu sanzi kuma 3:25 in the morning. Umu ndimumba matinogara. Saka vakandirova ndakanodhumirana nepila iri. Ndakadhumirana nepila ndichidonhera pasi ndarovera musoro amai pavari kuda kumuka kundibata ndopa vakarohwa zvakare. Saka ndio shami yavakaena vakaisiya. Vakatisa vachifunga kuti pamwe pandakadonha vandirova musoro ndakuvara vabva vatiza vasiya shami yawe. Asi pavakurova yani zvaita kudai? Vainditi ibva pano urugarire pano, ibva pano urugarire pano. Kwete kuti ivo chete vese vanouya pano vauya 4 times vachinditi ibva pano. Ende dzimwe nguva vanoita zvokupotsera matombo padenga kuti murari vanopotsera vanonzwa popo vachikanda matombo. Tombotaza denga renyu makaise chini vabonere kuratidza vatari. Itende yamuri kuona iyi yatakapiwa. Asi uri kuona ine maburi kudhara. Taitonama nebubblegum asi rinotobva. Iri bubblegum yatainamisa iyi asi inobva. Iri ndo denga racho iremba yedu. Rinodonha, rinodzudza, rinobvinza. Rinobvinza. Uyo neighbor ndiye akati po asi marata chena anonyatsokwana dai kuti ari kupinza zvakare mvura
asi akati anoatora kupera kwemwedzi uno akuenda nawo kumusha kunovaka. Saka hatina kuti mvura kuya kwemvura makatasa denga munoona kuti denga redu ratoita se denga redu ratogadzirira kuti mvura iri kuya. Ende ndakaverenga ndakanzwa kunzi kune mafloods atakatasana nawo. Takamborarama kuma-cyclone nechakuti amakadainzira hai. Takamborarama mvura kana ichinaya inobva nokumusoro. Vemuseum pavakaisa jurahoro ravo vakasiya mapaipi akadai so ndo anopinda nemvura. Panoita rukova pese mumese umu mamuri kuona muri kuona takatoisa macheya takatoisa padenga pamatombo, asi muchenji uri kungokwira chete uyu muchenji uri kungokwira chete. Zvese zvaishanda izvi zvimativi zvemaredhiyo izvi zvaishanda zvese izvi zvakaparara nemvura. Pasina chichashanda apa, hatisina chichashanda. Kana iyo tebhuru yachene iyi nandine fenicha yangu yakanaka, kana iyo tebhuru yachene zvakakwachuka izvi zvakakwachuka. Takangozviisira kuti tingochengetedza chete tingochengetedza zvinhu tingoisawo zvinhu padenga. Zvese zvakanaiwa nemvura zvakaparadzwa nemvura. Musi wakatiburitsa kwakaita downpour yemvura nemvura iri kunaya makore ese. Ndo mararamiro atiri kuita. Makatasa panapa ndinogara uchema mazuva ese. Iyi yamuri kuona iyi ndio yakanga iri comfortable yangu. Iyi ndio comfortable yangu. Muchenje uyu wakadya uyu muchenje hapasina chiripo, zvese zvakadyiwa nemuchenje. Kwete izvozvo chete, makauya kunoko kutongoti ndakapasa zvangu marata, asi iyi dressing table muri kuona kuti yakatodyiwa nemuchenje uri kudyiwa. Zvoreva kuti yatopera iyi haisina basa yadyiwa nemuchenje ese. Muchenje masofa aya akadyiwa ese nemuchenje, akadyiwa nemuchenje. Kwasara nezvinhu zvichete zvakangomira. Takangozvichengetera kuti zvirambe zvakabata rufu yedu, otherwise hamuchisina chachichaburisa. Makauya nekusadya uno tarisa muchenje uyu muchenje makumbo edressing table muchenje chese chadyiwa chisina basa. Takangozvichengetera kuti zvirambe zvakamisa structure yedu, otherwise ipapa ndo pavanouya napo. Rimwe zuva vakauya nepakarapa vakomana matsotsi vakasumudza tenda vachida kupinda, vakazosumudza dressing table ipapapo vakaona yabva yati nyechu, vabva vatoona kuti hamuna chinobuda. Panapa ndakamira panapa ndipo panopakwa motikari panapa nevakomana vaya nevasikana vaiva usiku voita basa ravo pakati panapa. Vakapedza pesa pamakuseni ndinotomuka ndakuti panext door pangu apa necresho apo nevana vanenge vachingofamba muroad. Ndotomuka kuseni apa ndononga ma-used condoms ndoenda ndonorasa. Ndo basa randiri kuita pano. Pese muri kuona motikari tsvuku iyo pamashure paina apa vanopaka futi vakomana vachine nevasikana voita basa ravo rousiku. Vanongosiya vakanda ma-used condoms avo ipapo. Saka basa rangu rokwanhonga ndichanhonga every now and again. Ndo mararamiro achena atiri kuita pano. Akaoma 10 days usiku. Mhepo iriko mazuva anei, mhepo iriko mazuva anei nemotikari dzamuri kuona dzirikufamba. Rodhi iri busy, ungatofunga kuti times highway. In the morning panotakurwa vanotakura vana vechikoro vaya. In the morning vanofamba ende tina vamwe vanomhanya vane speed yonge vari muhighway, but hatina chokuvaita, hatikwanisi kuvatsura nokuti isu tisu tigere murodhi. Dai tanga tisiri kuti tisu tigere murodhi, unomboti arikaendise hampu, zvinonesa hampu, unouya kuzosora vanhu vari kufamba murodhi yavo. Saka hatina imwe option, ndo matambudziko hatinawo. Ichi chamuri kuona chiri panapa ichi chinechi chimusika chatakaisa kuti tingowanawo madhora. Tinotengesa makatasa pamasweets mazhinji acho.
maswitsi atotengesa ma50 bond ma100 bond pakudoka kwezuva tinogona kuwanawo $3 tawana $3 iyoyo tonofilisawo gasi dzimwe nguva wototenga tumatemba asi otherwise food yedu yatinorarama nayo isadza nebeans saka muri kuona pamwe ndozvakuita kuti tisimbe tichigara panze tikurarama nesadza kuseni sadza masikati sadza manheru tichirarama tine 18 months gore nemwedzi 6 tichigara apa bishop chipunza tiri kuti chiuyaika pasi tigare pasi titaurira gweta redu riri kutibatsira rakatongoti ndokubatsiraiwo nokuti hatina chatinacho chokupa magweta rakati tokubatsirai rakanyorera kuna obheshava tsamba kuti uyai tigare pasi titaurirane se-sp agreement. Zvapfuura izvozvo ndavaka ndapedza ndopa vakatanga kuita mheremhere vakuti nzvimbo ndiyavo. Chakaita kuti nditange kuvaka ndisina kuchinja mapepa ndechekuti council mutemo wayo unoti hauchinje ownership kana pasina dwellable structure. Saka ndakatanga ndaisawo dwellable structure. Luckily ndanga ndichine simba ndichiri kushanda pfuma yachine ndaiunganidzwa kunguva yakareba. Saka ndakatorawo nguva pfupi kuvaka ndatorawo nguva pfupi kuti ndidzokere kucouncil. Gweta iri rinoitwa Stephen Rugaro rakatopiwa inonzi power of attorney. Council yakatoti power of attorney inoshanda kuno. Vapiwa power of attorney kuti aikwanisa kuzotichinjira ownership kunyangwe Dhuve asipo. Unfortunately patakachizoenda kucouncil yavhasvika yaramba kuti hatidi ownership tinoda Dhuve. Dhuve yakanga asisawaniki asi Dhuve pese pataivaka akanga aripo pasite nemabuilders achitodya ipapo achitoti vachirenje kurumbidzai kuvaka ndikuchinjirei ownership. Nguva iyoyo zvinhu zvangu zvakaoma aitotaurawo zvokuyambuka kuenda kumhiri kuti anotsvaga mabasa. Saka takuti tichichinja ownership takati tisangane yanga iri Monday tichitisangane chitatu ichocho takabva tamushaya zvachose nefoni yese haina kuzoita. Ndo pakazouya mumwe uyu ari kuzviti Obrechuta Dhuve vamwe chete vanhu ivavo akabva asvika akabva atinde pangu akati ndakadoneta nzvimbo iyi kuna Bishop Chipunza. Chiri kurwiwa naBishop apa kusi kuti vakatenga Bishop vari kurwira donation. Aminoti mutemo wedonation unoti kudi donation iyoyo yavari kurwira iyoyo yakaitwa nemwana akazoita ruchiva kumashure. Saka ndo pavandirwisa kumakotsi ikoko vakandirwisa sizoti mutemo unoti wokudii asi vakandirwisa vakanditorera nzvimbo iyoyo ndane gore ne18 months ndichigara panze. Nhoroondo yandiri kunyora muropa, nhoroondo yandiri kunyora neropa inotaurwa nechirungu kunzi history written in blood cannot be erased neink. Ivo vari kuti zvavari kunyora mapepa avo nemapenzura avo zvinoireza nhoroondo yenyaya haifudzike. Inini ndiri kuti izvo kana kuti takazofusvika pakuti izvo Vachipunza nekuti uyu Obre pandakataura naye akatombobvuma kuti tiite settlement tiri vaviri akachizobva azochinja akabva aramba akati ndakaidoneta kuna Chipunza ina una Chipunza. Saka Vachipunza ndo vari kuita mheremhere ombe. Oliver Taruinga Chipunza ndiye andiparadza nemhuri yangu yese. We are teared in pieces. Hatina chakanaka chiri kuuya, hatina chakanaka chatiri kuona. Zvinhu zvese zvakangoti omera. Izvo zvitiri kugara panze vari kutitumira vakomana vavo vari kutitumira vachitirova. Rwendo rwapedzisira urwu kwakauya vakatirova. Ndofunga munoziva mese mupinyi wepiki inotengeswa kuFarming City ya. Vakauya nemupinyi iyoyo vakandirova chese ichi. Vakarova madzimai musana wesofa. Vakaenda. Vakabvunza kuti takutadzirei? Vanoti ibva ipapo paugere. Taburiswa mumba tine vana 3. Takavachengetesa. Mumwe musikana is unfortunate kuti
takataura nezvenyaya yake grade 7 akapiwawo nhumbu kwatanga takamuchengetesa ikoko. Then she's pregnant as we speak. Asi vabi yake vari muclass vari kutonyora grade 7 exams I think. Nevamwewo vaviri vadiki asi takavachengetesa kuvabereki. Tiri kugara naamai mudanga ramuri kuonai, mudanga iri reunguruveni. Ndiri kugara naamai tiri vaviri. Nhau dzekunge muchiwanawo chekudya nekuda sezvakasiyana siyana ndanzwa muchitaura kuti zvakaoma kuti munge muchiwana dhola kuti mukwanise kunge muchipinda mudhorobha reHarare. Pakudya apa munozvifambisawo sei? Murezimbabwe ingade kuziva uye zvekare kunge vangange vachizoda kubatsiraiwo zvekare vangade kuziva zvizere maringe kuti tinoti ndeapo ameno but tiye chena hatichagona kuinwa nekuti matinogara macheni richibuda munenge muchingopisa mutende, richibuda munenge muchingopisa, richidoka munenge muchingopisa. Saka taakungoti kuseni chimunya chedu nemvura tonwa naamai. Chimusika chamunoona chiri pagedhi apa chakaiswa negweta, muzvari Majome ndiye akatibatsira nemasensi akati kuti mugare makangotarisana baba naamai munopedzera makukandana zvibagera kwakuita gender violence chakuti amene munoiti kudi wanai chimwe chinhu chinokuokipayai. Akabva avapa tumasensi amai obva vanotenga maswits. Tinoswera netuvana tichitengesa maswits e50 munati mapengo aita 50 bond aya. Tinoswera tichitengesa ma50 bond iwayo. Kupera kwezuva tinogona kuona madhora 3 tonofilisa gasi pamwe tofambisa tosevawo dhola rokuitira vana. Saka kurarama kwatikuita tikurarama semhuka dzemusango, totaurirana zvichipera asi because he is greedy. Saka kuchechi ndinotya kukupindura mubvunzo wako, ndinotya asi Mwari ndinovaita sei? Ndinovada. Saka zvoreva kuti inini nemudzimai wangu tiri mudanga medu tinofugama tichinamata Mwari. Asi kuti tibude tiende kuchechi hatisi kukwanisa. Hatina kumbobvira taenda zvedu kuchechi yaBhishop Chipunza. Takazongotiwo rimwe gore takati madzimai ngatingopfuurai nemutinzwe kuti vari kumboparidza meseji ipi isu tigere panze. Utosvika kune meseji yeprosperity, utosvika kune meseji yeforgiveness, asi isusu tigere panze utozoona kuti this is not the right message, this is not coming from God. Kumhuri yeZimbabwe hapana chinhu chakanaka chekunge uri baba ugere pamusha pako nemhuri yako. Ndozvinhu zvakanakisisa izvozvo. Nhamo inozoya zvako uripo. Saka kumhuri yeZimbabwe ndinoshuvira kuti kana pane vanokwanisa kundibatsira, kana kuti ndisashandisezira kuti vanokwanisa, kumhuri yeZimbabwe ndinokumbirawo rubatsiro kuti ndibatsireiwo ndiwanewo pangu pekugara. Kana kuti dai zvichinzi Bishop vanozopindwa nemweya waMwari unopinda vamwe vanhu, taigara pasi tovapowo imwe stand. Kunyange hazvo kumashure kwavakamboramba, asi ndaifungidzira kuti dai vapiwa imwe stand Bishop vavaka vatestewo kuti kuvaka kunodzimba kumboshaya muriwo mumba uchiti ndinotenga bhegi resimende vambozvinzwawo kuti zvinomira sei. Saka ndio chichemo changu kumhuri yeZimbabwe, ndinokumbira mundibatsire kuti ndakakwanisa kuwana pangu, ndakakwanisa kuwanawo nzvimbo yekuti pamwe Bishop vanogona kutaurika navo, ndichikumbirawo kuvatungamiriri vemakereke emuno muZimbabwe, mapastors, mabishops, maevangelists, maprophets, kuti hama yedu Bishop uyu hamene kuti mungataurawo naye sei zvinhu zviite zvakanaka. Ipapo pakukumbira ndiri kukumbira but handizoti masoko angu ari kunyatsosvika here because ndipo pane chishuwo chemwoyo wangu. Ndoda kuti ndigofara nemhuri yangu tigere panzvimbo yedu inonzi yedu, tiite kuti zvinhu zvedu zvipere. Ivo vari kuramba vachitichirenja nedirty hands and my hands are clean, handina dirty hands. Dirty hands ivo havasi kuda kundipa account number yokuti ndiise 25,000 RTGS yavari kuti ndi tax bill randaifanira kunge ndakabhadhara pandakabudiswa.
havasi kuda zvese vanongoramba. They've got powers over everything. Asiwo power yacho ndinoona kuti power yemari, nokuti takangogara kukura kwedu kwese nokuziva kwedu tinoziva kuti ane mari ndiye mukuru. These guys, they've got money. Chipunza wacho ane mari yake, kuita rake rine mari yake. And Chipunza akanditaura kuti I will fight you with church funds. I will fight you with mari inobviswa yematithe, mari offering, kusvikira ndakuwina. And for sure, inini yese yandanga ndinayo is finished. But iye chechi chiri kuramba chomba mari. Saka andina chandinacho.